tiripo makadiwana mai tiripo Pilar wazisa. Pilar. Hai mapana tambai zvakanaka apa pano hakuna kubirirana. Chara fogo. Variko vavo. Mwani baba moto. Faya zanjina. Jojo la madi. Baba msada. Mafunge piko mona zina. Kabopina zvangu foya tikati mbodoro vagologo. Blazi yangu yepajoza kaya inotenga kirango yakauya. Saka anondiramira ni mwana wa mai vangu. Ndikati bodo squadza. Waiziya. Yes I. Mwari vari mazviri. Aiwa, Mwari ndo vakatotipa njere dzekubika kirango nezvinotaka nekuti ivo havazvimwe. Handiwaiziya. Asi Mwari ndiye mutariri kababa. Akadaro zvake mukomana akaloka. Baba ndisataita ndakadhibha kamanje. Nditi tine bepa hombe rikupisa bepa nyowa. Hanzi kabebi kaya kahurike pasera apa kadzani. Akaka. Kabana kabomziraya vekudhigirikida nekuvabvuyi. Kapela jeka hurike kapisa kapedza kwadzanese ke. Kaunyana. Pela jeka. Kuunyana kuita sei kuti. Rasta musikuza unyana kuita sei. Kakrara kakika bucket. Kaita rest in peace. Mudaro mukutaura chokwadi here. Aikazvi. Jojo langona kutamba nerufu. Ndikatamba nezvinhu zvekufa here shamwari. Aiwa mudaro. Kaita rest in peace kasindika ike. Meet the gods. Kepasera pe. Let's hope kuti asi maikipera nako mukuvhundukei. Mudaro. Audeko wakadadzwa reza buri. Wakadadzwa reza iwe. Pamusoro yana mukau. Kati ndibvunze kuti mazomborongei. Nzvadzi zvichiri zvakatiomei. Tataura namukoma vari kuchando vaya vandaka kuvabata panhare ndichitaura navo. Vanga vapromisa kuti vanotisira mari paworld remit. Saka ndozvatakamirira pari zvinezvi. Satanyatsokudzikana kuti zvinomira sei kusvika. Mukangogona kumbosangana plaza zvinhu zvamunokwasa plaza mukati. Takamirira zvedu kuti mari isvike because sekuimbisa kwaita taura kuti soon. Saka ngatisazoite kuti vanhu vasazoite confusion because ndikuona hangu vanhu vachikupinda shoma. Tombosanongoita zvongokuti vanhu vaona kuti pane zvikutoitika zvichikwadi process. Pari zvinhu vachiri wakati kuti shoshuwa vachiri vashoma zvinosimudzika. Gaitoona kuti tingadei asi ndo madzongonyodzi wacho zvakaoma chokwadi. Hanzi rufu madzongonyodzi shuwa. Tisanoita something. Mushetete nematambudziko kai. Aonekwa ndimi kamadai usiwa nemudiwa wenyu. Zvakaoma tese. I'm in a shop right now. Kuti munhu ndakataura naye nezuro chai achiti ndakumenda kuona iki. Nhasi ndakutonzozvinza pasina munhu. Tapere mabarniki. Ndamuka mungozviziva kuti unouya musingatombofundiri kana. Ndosaka ichinzi ndaamotete. Zvinosara zvichirwadza isu vapenyu. Iye afa anenge atorara zvake asina chaanomboziva. Ndizvozvo asi kuzorora kwacho kwarwadza zvangu.
Zvakaoma sikana. Iwe Karo, ndiwe saura mukuru wepanapa. Wachitiudza kuti toita sei? Zviri kutonzi panapa chaipo upu chaiwo apatorina. Ende gore rinori, hai gore renzara. Mvura chaiyo yaramba kunaya. Inzara yega yega, nzara takarima. Asikana zvakaoma. Ndatobva kutaura naatete arizotombofamba mumaraini tichikumbira chembo. Kupinda mumaraini futi? Chii chakadaro? Zvatakuitiswa shuwa naPelagia. Munhu aizikanwa muraini rese rinori nekupisa. Akuda kuti bvisa isusu chiremerera. Pindai zviri seiko iwe? Akuda kuti bvisa chiremerera. Aiwa kana zvakaoma zvatakuitiswa nhasi shamwari. Asi naye asikana. Ngabva matotanga kunyaya mufi futi. Inga zvinonzi afana kawani. Anenge anakira ikoko kune wacho asikana. Kwete kwandiri shamwari. Chiyande tinotanga nekumaraini kwana Shampopo kutozopedzisira nekwana Fogo. Handei ndona zvakawanda zvada kutoita ini handei. Baba, kune takadhiri kanyama kuseri. Kazonzwa ngachirungwa nasikana vada kupinda muraundi. Vada kunokolekta masimbi. Saka isusu kati varumba account. Uriona sei? Masimbi? Hatishai mari yenyewe. Hatishai. Hatishai. Audaro. Saka uruzvoona seipo panapa iwe? Panapa panenge pakangotsva itsva pa. Taura tidzi. Moto usitotombaka. Seruko. Bhodha sitatombobuditswa. Funge kuti tinopatya panapa isu. Apozinira torowa negomba. Uripaona sei? You know what? Apakapa pakutongoda movement rabi tax collector topinda to collect andine maleja badeni. Now you are starting to behave like Iskaril Baja. Pana. Yeah. Apo wagaya maja. Kozi tungoirowa pachizake handiti. Kozi togona kubuda nekadhiri kanyama. Ukadachi ngatingopindei. Case sheet. Takaenda. Osbala. To that millers no. Isu to correct case sheet. We millers order room ashwe. Yeah. Shit, manje ndo chindaruna. Ayo shit. This everything. Yes, can. Advantage, disadvantages. Webata. Look now. Here are the advantages of the funeral. Takaenda undana. Takarwa mabudeka. That's why we call Judas Iscariot. Zvisinei murume. Zvaona ndokutora kukuisa padivi kudai pasina vanhu ndati ndikurukure rinenge ritatu nemi. Zviri pano zvakatooma. Programu yacho yatiri kuda kuti iite programu haisasi yatombova programu akuna kana chekubata. Chii chiri kunyazonetsa njesi? Nyazotaura nyaya yenyu zviri straight. Chii chiri kunyazonetsa? Babdiki, taura chokwadi ka. Iyi ndo right time yekuti muratidza kuti mimi ndimi muridzi wemunhu chaiye. Muridzi wemunhu? Yes. Asi pane mumwe munhu ari kuzvita muridzi wemunhu futi? Aiwa. Kwete. Handizonzwisisa ka muri kuti chii? Nyatsobata mashoko andiri kutaura. Ndokuti time ino ndiyo yekuti uchitiratidza mapowers ako tikupe chiremerera uchitiratidza kuti hausi munhu wetuseni. Okay. You want to test Jaya Mupfumi's powers? Kwete kudaro. Aiwa, it's okay. Nyaya iri panapa kutaura chokwadi ka. Hapana kana chekubata. Hatina kana kutangira sofa. Pana chati chaungana ndofunga mega murungu zvinoti kana chito chemikona isati yachombobata. It's okay, Tete. It's okay. Saka ndiudzei. Saka papambori mari chaizvo so that inini ndinogona kuwedzerawo pandinapo. Aizva. Bamneni murume, bamneni. Patomborina kana china kubvira kumari yekofi, chikafu, transport. Ndati hapana chekubata pano. Handizivi kutodini. Programa isati yatombova programa. Saka muda kuedza kutaura kuti mimi muda kuti ndifinance this whole funeral ndiri ndega. Hamusi kuona kuti makuda kutondororesa mufi irimi. Makuda kutondororesa chitunha kapa. Aiwa, handizvo. Okuonerana pamwe chete ndati ndikusumeuka semurudzi wemunhu. Chinzwaka. Uri kukanganwa here uwo kuti Pelagia ane chimunin'ina chake. Chakabva kunyora form 6 manje. Chino chigagairwa chakazvibatanira beauty with brain. Tete. Eshe. Are you serious? Chiri mombo. Saka zvatakuita manje isusu. Handiti mati kune kamunin'ina kaPelagia. Chai. Saka mimi chindiplanira baby kaka handiti ka. Then you can leave this whole funeral in my hand. You know Jaya Mupfumi can do some miracles.
kana pachivanhu zvinonimborambidzwa here baba munendegai ndinomutora mumuona aizve This is good news. ndinodzoka manje manje And you know Jaya Mupfumi can do miracles. saka muzvinzikaiwo izvonamizvondiizati zvese zvinenge zvakuvhima mukuru unongoita se unongobva nandido ungakundokungwara nesizi here Patete, nizvoita bamukura ndezvifare zvomunhu anotamba chinibati-bati. kwanditi ndochira muchacho here unobvei kungobatwa chete ndisekerero kuti zviendera nditi zvemunhu anondinyanzisai Akuseka chipapa. nditira mushando ndikunyara kumberi apa kuda kutsvaka chikafu chino nditawo semunhu akabarwa musosipera ndiri kuzvinzi Maine ndakasiiwa. Zvakaoma shu. Saka ndimuini wapela jia. ndiyena wacho Aiwa, saka zviri right titi. saka inemika muchitonotsvaga chikafu ana baba wake ndichavaudza kuti ndamutuma Oh. Aiwa, no, don't worry. handiti Jaya Mupfumi is there to solve these problems. I can do it for you. pakanaka saka- babachitokutemba iwo Alright. zvakanaka Genge ndina maini. chokwadi Onhai nai Pelaji, zvounonge uchatondiurayawo nenzara pano. Asi wakanganwa here kuti ndiri pamapiritsi? Unoiziva kashuga kuti haidi nzara. Nyambi yapera chi? Inga ini ndiri ngoriwo pakuchema semi wani. Ndakangogarawo semi wani. Inga tese tingori pakuchema naimabo. Mudo ndiitewo sei? Inga vana venyu mavanzwa pavabuda pawani. Vachiti vari kunoronga zvechikafu. Saka munoti ndiitewo sei inini? Saka muri kuti inini kana nguva yangu yekumwa mapirisi yakwana, nongodunga mapirisi musina chinhu. Ndiudzewo iwewe. Ndiudzewo imimi kuti kana mukasaita action imimi, angaita action panapa ndiani? Zvakanaka mama ndazvinzwa. Rega ndinogadzirisa nyaya yacho yechikafu. Ko nhai mamuroora, uri kuenda uku? Kitchen iru. Ndokune kitchen here kwauri kuenda. Kuda kungonduresa nenzara chedu. Mama, ndiri kudzoka. Ndati ndiri kudzoka. Handiti kunotsvagira chikafu nai. Ndiri kudzoka. Mazviona use, uroora mu kitchen uye ari kuenda uku. Hausida kunduresa nenzara. Shuga munesi wasishanda. Shamani iwe chimonyarara chikafu chinouya. Vemazuva ano varoora kuchavazera. Asamuka munhu. Ndinoita sei ndakutodedera izvozvi nenzara. Wakanyarara wakati zese ungafona muromo. Vemazuva ano ndozvavangaita zviita sei. Nyarara. Ingazviita sei. Hapana. Saka mukuti iko pafuneral policy because Baba pela chini ngokuona iwe. Kwakanaka here naye imai guru kwamabva manyura bamudiki wega. Kwakanaka bamudiki. Pane dzandinombotaura namukoma ino. Kana pana zvanetsa munoya mutuna ini. Alright bamudiki aiwa uri right. Nai baba pela chii chaizvo chandakanyanyotadzira mai vako iwewe. Chii chandakanyanyovatadzira mai vako inini. Rera zvandikutaura bapela chii.
izvozvo vari kundinyadzisa mumba makazara vanhu vachiti hei tine nzara tine nzara. Aiwa wakamanikidzwa kundiroora here iwe, wakamanikidzwa kundiroora. haikona kuswera uchitenderera nditi, haikona kurowa imbwa wakaviga mupinyi chinobata nyatsonanga pane nyaya yako ndeimbori nyaya ndiri kuti amai vako vari kundinetsa mumba mune nyaya yenzara, vachingoti ndine nzara kubva kare kare, vachingondinetsa kuti handine nzara ndine nzara. Vanotitese mungadaro munhu mukuru pane vanhu hamunyariri maguru. Inga ndataura vanhu kuti kana pane zvaneta muna muchiona ini kochaneta chiya maronge ine nyaya yechikafu bambiki, mabuda mumba mukare kare muchiti muri kunoronga nyaya yechikafu, mama vari kuchema nenzara munaika. Ndosaka ndataura kandikati munaya muchiona inini kana pane zvanetsa toronga sevanhu varume. Handiti imimi mangotadza ngobikira muchemberi kaporeji waimboda kukombirikita zvinhu kana ngotuma mumwe munhu aita zvinhu izvozvo regai tironge zvinhu sevarume maiguru. imimi endai munobikira muchemberi kana kaporeji totoronga zvinhu oraiti bamdiki maiguru musadaro. chironga nyaya yacho yechikafu ndazvinzwa. Regai ndinoona zvekuitaura nabamukuru mumuita izvo zvokukicheni kokuti kuuya togadzisa nyaya dzacho. bamukuru musaitiswe navanhu musadaro maiguru. madzimai amawani musaitiswe handiuya iwe tikufamba ukati chikolekta chema shoko ranga rasvikero chipelaji hachai shoko ndarinzwa asi chipanapa hapanaka navanhu. Zvino kana uchiti hapana vanhu iuripo uri kuzama kuedza kuti ina mai angu agare pasi asikana izvi zvava akutaura kuno vakati ndaboda unohodha saka ndakatonisiwa ndini ndega utarise pamba. Saka zvinga zvakutarisira asikana ngoti pakapu imwe chete yehu nedhola tikutaura zvekuti paita mariro apo pana pelaji apo. Amana kutaura kunoka ende yakuzorwa mari yangu yochingamuro nemadomasi zvinoenda nemazuva akaenda saka ini kuti ndikupei mari handikwanise ndakatokwanisa kupei kapu yehuku cheandokwanisa ndazongoita random marite official. How are you my friend? tokudaro makumbopinda mudzurubure aiwa ndimukunonoka unofana kungohadhira chete zvoita ka chune mbana wangu ngatimbozamazama isu handei shamwari judas takutobva tapfuura nekwenyu muchikolekta bcause tine dzimba dzakawanda tisatatokolekta shamwari matendera kwatokuenda manje kudheni vanhu meulaona ndindi kutorepresenta family ndinoona pamwezi ma-working class saka ndinitori saka nachirepresenta family chingotipaka haisi nyayayo vanikuona isusuka isi takatoona avabhungo kudhara ka tine mabhondi madhollars nemaratiches but isusu angokupai machi dhola nowedza vakanaka ainototenga inokwana ainotowedzera madomasi takaenda mubana wangu saka tokuonai boys mainini ndimatope perangu izvozvo bepera jaya mupfumi ndekuitira zvese zvamunoda musatomboita kana problem pena jaya azongotisiya chete but they did a lot to her.
Hello. Hello, hi sister. Yeah, Moshe Triple Zedus. Yeah, we are looking for a small grocery. Just tripa namu hapa pana Pelagia. Mungatoa masupa. Yeah, udo masupa, pour my drinks, my soft drinks. Yes, we need that again. Right now, So, tiri mukwadana. chingoti gadzireyo ka list kanenge kangori nani nani. Auntie Mdema Hunters. Yeah. I need some hunters again. So, you can do whatever you want. My name. Alright. It's okay. Chitore juice renyu mubata. Thanks. So mazoti chini nyangu nini? Benye kone bangkuri mnaramba msungotenderera chini. Torenye. Yes. My name. Msaba maomesera jaya mfumi mjita maitranga danso. Mwazoziva kuti inini na sisi wenyu tanga nditsiki ende tatakuda kutororana tatatorunga zvese zvemuchato kungoti chete Pelagia yazongotisiya nguva yedu isati yakwana. So imi zvamatosara mainini ndimatofana kutora nzvimbo yasisi wenyu. Bangkuri. Imsuchangofa mufe makutofunga zvelove. My name. As you know, love solves a plethora of things. Ndisi nyimbochema sisi wangu. Tinenge tichichema kama inini zvinhu zvedu dodori zvichitopisa one pasaiti. Zvamakuiti izvoti watambirwa nemuti. Aiwa mainini musabva maomesera jaya mupfumi muchidaro so zvese zvamunoda ndokuitirai mainini. Okay, let's go. Makadini zenyu. Ni matambudziko. Moyo wangu wabatikana na Pelagia. Pelagia. Nokugamuchirai mufundisi. Aiwa, tinotenda. Maita zvakanaka mauya. Purogiramu yedu yanga isati yatanga. Saka isusu taungosiyira zvose mumaoko enyu zvamasvika. Ndisingazivi dei tachisumuka tichiinda panze tichitanga hedu. Zvandawa here togona kuchitangidza tochironga kuti sevhisi yemangwananani inotanga sei then tichizorongawo sevhisi yemanheru. Maigona kutotanga madzimai rwadza nerumbu tichitobuda kunokumbana nevamwe vari panze totangidza sevhisi yemangwanani.
right, tichangotangidza sevhisi inoi. Mubhaibheri munonzi chemai, muchichema mune tariro, muchichema mune kutenda, kutenda kwenyasha. Pelajia wangu. Pelajia alisiana liwani. Naimi akomana imi. Manyai uyamudire munhu mvura uyu. Amborani kwe. Ndiani munhu inai mutete? Ndiani kwe tete? Mai we, ndibvesi wapela jia we. Zvako. Manje munhu wemurume angabva achema kusvika pakufenda so. Torai naye nemunhu wenyu. Torai mubude naye. Ndibate maoko. Pamusoro ivabereki nematambudziko ka. Asi tete chia kusata zvekunzwa najojola apa namba dzangu hamuna mainini yewanyu matadza kundimusawe aiwa kani chita semunhu womurume nhaye vedu we simuka kamubatana baba saizveni wabereki andazwadziwa ini pelachiyaoma Vanamai, ngatisimudzire hedu nekuimba tichigadzikana zvakare. Zvinowanikwa panhamo tiri kufanira kuyanana, kusimbisana. Ndosaka tiri pano semhuri imwe chete. Unogona kusimudzira zvakare nekambo ikako zvamaronga mambo Jesu. kana paine nhamo yandaona inoi panonzi pane nhamo tajera kuenda kumafunerals shamwari ndichita sei zvauya handi yatani aiwa takatapera mwoyo wasikana magona mainini aiwa zvadaiso zvanaka kanayo zvangoine aiwa sikana kati chigonerwa ndokuti mukwasha aiwa ndovakwasha unoziva painzi mupumika ndazonyatsoona kuti sei akanzi mupumi aiwa tazviona apa nasasikana unozoti kubika uchidzikisira kunonakisa aiwa zvachiita ndoyatinarauya sikana timbotanga iwo bata nepapa ini pangwa ini munongoziva kuti kwangu ndoda kumasaladi pasikana munongonatsodinzwisisa iwo chibata nepako iwo chisaraisa apo sezvo Bateni baba. Funeral yatanga ya. Tochema netariro ndokwatakuita. Dara batai kani baba. Aisu hadisi zvedoro kaisa. Munoti zaitwa zvidziwa waMwari kaisa. Dara sakando. Ina mdotamisa mapese doro.
kuchivhuri ndara usati kushoresa nevamwe iwe mufundisi kandatoya pano kuti ndinge ndichiyanana nevamwe nekunyaradza vamwe wondipa doro zveshuwa shuwa right here saka mutaura kuti imeme zveshuwa pamuri papapa maonekwa muchitomwa fanta muchitomwa grosari ukuona kuti kudenga cheko inani cheko nini tori kuhaitebhu nana baba abrahamu wana loti tese ikoko kunana madam dukas hai zvedoro izvi ndezvepasi ndara musatitambisire mapese edoro anditi aiwa hazvina problem kana wati hausi kuda zvedoro rega ndichinopa vari kuri hai pako unganditi ndichaita zvedoro ini kunounza vanhu vakadai sopa zvaramba mama vane godo vakagara vasingazvide kuti nditore kwamadana ini apa vapane shotire ipapo ranga ndifanira kungonwisa mese nanchibva ndakuspakai mama zvaaita rwaziva mama zvinowanikwa mwanangu musikamwana wangu abvuta zvake zvinowanikwa mwanangu zvinowanikwa ndarwadziwa inini mama inini I was about to pakota tu chaipo unditorera pelaji yangu zveiwani gogo zvakaoma inini ndozatsoka handizive kuti ndonyatsoita seini I'm still in shock, mama. Zvakaoma. I was about to a quarter to child. Tena rwadziwa ini. Rwadziwa mai Parajia. Asi uyu wako kare. Mama. Muchinda atimuziika uyu. Mama ishamwari yapelajiya kuyu. Saka waitozviziva kuti anga ane shamwari yakadai. Mama ndikutadza kuziva seiko. Tikati pelajiya musikana anenge ari pedyo neni. Kubva urarira pamakumbo pamwe. Mama kurara pamakumbo kwangu dipa. Ima hana kuuya kuzorarira pamakumbo apo. Mama zvimwe zvinhu ityai Mwari imi. Uchamwari uchiita aiwa mama. Muchinda atitombomuzivi pano. Mama ka. Muda kungoitira zvemukundoti ngawapurajiya kudini. Mama rege ndichime mwana wangu mune zvakanaka. Nditi ka mama mandipfira kure imi. Vaita kutombondikira. Kana iye akarorawo. Chipomba. Aiwa. Munotaurisei? Ngatoe kuti mbone pamakumbo. Makadiki. Ndati kuti pamwe. Mama mwana mudiki uyu. Mwana mudiki uyu. Ndoitei naye. Kuna anozi mashuga mama. Ndikune mashuga mama. Tozviziva ngekuti shuga mama, muri shuga mama. Ndinyarare zvo. Mai vachibvarara pamakumbo. Varegera aripo. Mama parara penyu apa mama murega ndabva kurambira kureri. Ndorariwo pamakumbo pangu munhu ndisikazivi. Mama nyareiwo mune vanhu. Muchizviitiri. Asi naiba ndeipi uya munenge muchitiitira ichi? Bho here? Aiwa tete, ndinyasundiudza inini kuti zvakambonyatsofamba sei. Chii chakambonyanyotora nzvimbo dzechokwadi. Pelajiya wangu inini aenda here. All that beauty zvechokwadi yongotyiwa zvayo nemujuru. Arwadziwa. Bamningi, be strong like a man. Handiti? Izvozvi dai muri mumweka muri kutobvunza kuti zvakamira sei panapa, urongo hwakamira sei, mochimhanya-mhanya semunhu wemurume. Tete zvamunongoziva mega kuti mazuva ano zvinhu zvangu zviri down, nditoriwo Lazaro zvangu. Asi anga ane police.
but imi mutete muri munhu akarongeka funeral police makara munayo saka zvinhu zvese zvezviri covered. Hai because ini kutora chokwadi katete hai ndo inonzi nhamo yazondijuma manje ndakatodhibha ndakati naibamni pane nhamo yakamboti gogogoi pamusha pevanhu handi nhamo inokuerekana yauya tete munoziva zimwe nhamoka dziri nani zvekuti munhu anombotanga arwara iyayo anenge atori mahighlights ekuti kumberi kune rufu. ngoti mimi yenyu bamninika muri munhu wemastatement handiti hamuna mari hamunaka saka zvomochiite mimi semunhu asina mari mochimhanya-mhanya panapa moona kuti mvura yacherwa here huni dzatsemurwa here ndozvamungatoita semunhu asina mari. tete kai kutora chokwadi kai iyi ndo inonzi yakawadi yamaudaita imai mungati chokwadi munhu afirwa zvechokwadi mumitisa mabasa ese aya. aiwa pamnini hapana kana kawadi yamuri kutaurapo imi mati hamuna mari ende nini ndabvuma kuti hamuna chii hamuna mari saka imimi zvomoita motongoita zvandakuudza izvozvo isusu tine mari ndisu tochitepfura zvedu tichingoitawo zvatinoda pano imimi zvepolisi nei hamutomborina ende hamutombozvigona saka imimi zvandatoti muite izvozvo ndozvomochiita. ndizvo zvazvo nendakuita kuti pane imwe choice yendakutongoita. zvino kana madaro kamunenge matogona kuti uda kungoramba zvimwe zvinhu zvamusingagone munosiirawo vanhu zvemari zvineinei nezvefuneral police nezveizvi sirai nazvo imimi moita zvenyu zvandakupai ndo zviri kuenderana nemi. hambatizivewo ka imimi kuti murombo munhu chokwadi wakomana ndowanikwa ndichimhanyawo kana vanhu vanoti kudi makavarakidza kuti ndiyanga ari munhu wacho. ini ndazvinzwisisa bamnini ndazvinzwisisa kuti murombo munhu ndosaka ndakupewa kuti mochiona kuti mvura yacherwa here huni dzatsemurwa here ndo zvinotongoitwa nemurombo izvozvo. hameno kana muri kunyatsondibata mushe bamnini. ndakunzwa zvenyu asi koshoko matadzawo here kundifonera tete nhamba dzangu munati zvazvinoita bamninika paunonzwa shoko rerufuka chaunotanga kufunga kufonera vanhu vaunoziva kuti vanouya vakapakata kwete munhu anongoya achidaiwo maoko mafonera makosha mudiwa wemufa haana kukosha inini handaukosha asi handimazongozvinzwa asi makuda kutitemesa huni nekuchera mvura asi uraiti zvandisina kukufonerai nhama hamuna kuinzwa ndasongoinzwawo kazvangu bhozi inonzi rumazi inozongofamba. aiwa kana muchinge matoinzwawo zvenyu matokwanisa kusvika ndo manake chiteto nezvandakuudzaiko bamni basa rifambi. It's okay, my good. It's okay. Don't worry, murume wangu. Iwewe zvandakuudza kuti ita uchiita izvozvo. Hapana chikuswera kupikisana nekuti tiswere nezana zvinhu zvisina basa rese. It's okay. Matemo acho ari kupine. Tarisai kugadheni uko ndokune matemo. Asi mandikawata ila ndobatsirwa nani manje ndiri ndege. Naiva munotendeka muzvikona kono mune shamwari dzenyu. Ini makambona nchitaura nevanhu vekunze ine ndikutsvagirei kuti uyu neuyu neuyu. Zvunza yotete mimi munozosinyanya wamaitewo action. Nako, ndio kufizura kama kuna desna kumbobate mawu. Pakaipa mpana wangu. Ndiri pamawani ndapererwa. Mvura yakatanga. Vakomana. Jimika muri kuruwa naro, muri kumboriruwa basa. Aiwa, itai zvifambi. Kura iri mumwenye. Koma musina kari kangopisa here. Simboda izo. Kangopisa? Kana kuti mongofa unotonhorera kaya itimbosuka susuka makuru ana amasese tanzwana. Bamdiki. Handisiri ndaudzisa idoro kaini. Indaa imimi vanhu imimi musingade kuona munhu mupfumi panapa. Mwangoona munhu ane mari dzake makutoti tida kumusukurudza, tida kumudya mari yake. Manje inini jaya mupfumi. Never. Aiwa, no. Imwai iwo hwamajaira. Uyu wakavhenekwa munomwa sei? Unomwa kuti chii? Achingotiri panhamo. Forget and smile. Hairi boma. Autogaira nhamo ichangotanga. Kupachenda kumakuwa. Idzi dzinoganza mani. Munhu ungabva wada kuti une doro repanhamo era mani.
gaya pamepi yacho akumbonyatsoziva kuti ndinani apa ndimafirwa ndindafirwa munhu uda kushaina nedoro yepana ane zvimwe aipa amana chitemo chacho chinenge chimwe kwarara Magadi yenyumukoma. Magadi. Aiwa siri kwesi. Tikufamba wakati chikolekta chema ya Pelagia uko tena. Okay, uyagara pamudhara madana. Uyo. Handidi kana kutombodzwa nezvake zvamuchose. Pelagia akandirwadza. Akandidya mari yangu kundisiya ndapombi yadona. Apedza izvo zvaakundidhamba. Akutanga kumhanya mutaraunda. But mungabva masitora personal. Ndotositora personal andidyiwa mari ka2. Ndodyiwa mari nemunhu mupenyu, ndodyiwa nechituna futi asigoni. Ibvai pana. Bana vanodona ngenda nerori yemaorange patona. Dyiwa mari ka2 ini. Akandorwadza mani mwana. Ndianiko? Jini. Ndai. Chikiwa chisikeyo. Magadi mama. Magadi what's not far iso. Okay, ombo chikolekta mari chema ya Pelagia. Mari chema. Mari chema kana kumana wambuya kusikali. Akakolekta mari. Wopana wakomana mbosvika pano? Aiwa maita basa mama, ndasina kuziva kuti pane vamwe wambosvika pana pawakomana. Asi mama unoda utoye pamapocha akasanga kukolekta mari. Zvine basa reitauri yakabereka. Ndosaka vakomana vasabvira vakakoma kutanga zvemari. Right. Manje vanongoshona namudhara madana. Irega ndiende mama ndasiya mwangu kukolekta mari kwakukolekta pasera kurega kusina. Aiwa famba ishuwa pamwe ndimi mbavha imi dzokutofamba dzichibira vanhu. Manje ndiwo mataura mashoko akadaro here nai mama. Aiwa endai zvenyu asikana. Masonga aye kunyika kau. Panhame mwana wangu ndozvizva munoda kunditira ndogona kuviga ndega mwana uyu mukuzvinzwa mese munogona kubva panapa ndosaka ndoda kuviga ndega mwana uyu. Take the road and make dust. Izvozvo iwe ndori kufurira vanhu panapa. Mudaita mheremhere Amushandire panapa. Aiwa buda. Hamuna kudzingwa vanhu. Take the road and make dust. Kweyo Bojo utotora yakunotidzi. Buda pamhepo. Urikuita sei? You are taking a video. That's a video. I'm keeping the memory safe. Cut this video immediately. Once gone. Who gave you that permission? Jana kupa permission yekutora chinhu ichi. Delete. Okay. Delete everything. Unfortunately, guys, as you can see, my elders are Ramba. Aiwa. I'm going to Jairira ka iwe. Bye, guys. You said
instead of vanhu vangu kunzwa instead of kuti vanhu hawatipe isusu manigirikini but remember katanga tine macondolences wotitumirawo mari dzekutibatsirikana pana uri busy kutora video vanhu vari kuaustralia yawa mudhara Yeah? they can send And they are laughing at us. No, Yeah? we are keeping the memory safe. Who gave you that permission to broadcast here live? She was our friend. No, hapana mazana. Delete everything, man. Delete it. Delete it. Bata, something new song is Amaronga. Akomana. Kana Jesu yache akazoroa vanhu muchechi chaimo chaimo. Madzimai erwadza. Vati mutite maroera mamboita song yezva maronga mamboita. Titangidzeze tikontinue neservice yedu. ya ndaguta manje muroora ndaakuda chekudzikisira muroora nditsvagirewo kadhiringi handiunoziva dhiringi yandinomwa ndinomwa zero ndine shuga kai chienda kuna ana atete wako unovaudza handinozviziva zvandakuudza ndaunovaudza olright ndazvinzwa okay ndiende vabva vatopinda anatete vacho apa chivataurira aka zvandakudza ndi zvandakuudza uzvinzwa waudzika naiyi tete tipirewo amai ava dhiringi izvo nai maigo mamati mai ava kunga vasiri mai venyu kwakanaka here tete ndabvira kare ndichikutsvakai funge demangondipira mama dhiringi vano andibvira kare vakangonditsoma vapii dhiringi vanwe dhiringi vedu wendimbochema mwana wangu mune zvakanaka vapai dhiringi vari kuchemera vanhu zvino madhiringi aripo zero haipo panongoni 100% handiti munomwa henyu mai chingondipa iripo yacho iyoyo handii ndo zvamada ndipei zero wacho ndimwe chandinoda kudzikisira mama chiregei tinotora dhiringi racho komeguru muri kudei aiwa ndiri right tete madzimai madrinks orit vepero vachosimudze maoko ndonotindivakana zvino madzimai kudoro kwatongosara masesani ndo makatona ndimomwa anenge akuda kumwa zvemakriya anenge akutongozvimirira ega ega chandakagara iyi ndo inonzi nhamo chaiyo anopa nhamo chaiyo zvinoisaaaandipatiriyaakumashokusitenge hwedu mukana uchipinda sese uyu mukana uchipinda sese zviripokoto zvidiko anainesi tibatizvo tibati aiwa mama anjeipatirei mwana sese chicho chichava mukana uyu mwana nguyu chiparaisi nemapotatoes vakuti nyima futi doro aiwaaizinhamo amafuneral pane nhamo But bafogo vana bazvombi waerengi kuti vana vamakuru mfana watanga kana uchiti boy kuitika panapa iwe uchizwa kuti tiri panhamo ukureve chimongani saura nyaya adoubt baba cha vana vavo here chatisira masupa hamusi mamuri vabarike here makuru ano hakuna kurova imbo wakavika boy ndiri kunyatsozama kuti kudivi lafogo ndifumuna vakapurira paruki kuti mazveti akadai mutodza kuonera onerai zveti makuru ano abva panapa tateerera nyaya dzandachikunzwa dzakawanda hanzi mukuru ano vanhu vanga vari mudzi wesini haye mfaneyo saitonge usingazvizivewo kuti ndiani asingazizive panapa kuti muridzi wemunhu ndini fogo iwe blaza iwe chandoswera ndava confranta izvozvo kana iwe kutaura chokwadi
ndikupefe ngumo aiwa ndono ipe kunongo ha mugai makuba madaro nyimpane uya kunongo kunomo akuru monse You again. Chama, kana uri uyu wakavhenekwa. Please forget and smile. Handisikuzokupa doro rangu. Kutsikana ine zvandatokupa izvozvo. Imwe era ndakupa ino. Mndara. Haisiro nyaya yandafambira panapa mungunzi. Ndati pamoya mukati umo tazinge tisina kuzozivana. Ende ndikuona kuti panapa muri kumira stereki. Mumbore aniko imimi ende munoita nezvi. Mimi right? You are thinking, by the way. You want to know about me? Ini ndonzi Jaya Mupfumi. Ndini mkwasha wepanapa. Kana muchiti mkwasha wepanapa mukuri wapi? Asi ndimi banguru wangu ere. Makaroya tete vapi? Vapi vacho? Young boy, calm down. Inini ndini murume waPelagia. Ndini ndada kutororana naPelagia. What? Ayo mdada uchimbomira mani iwe. Sha. Aye, wacha. Who doesn't know me here mdada? Who are you mdada? And where were you? Kana zvakadaro kacha tokona ngoshedza ma witness cha. Rinori ghetto rangu and andibvume luzi. This is my ghetto cha. Young boy. Cha wangori kupi ndichindundurudza nemwana uyu kubva kudhara kubva kumahumbwe. Woya nhasi otanga kuti ndiwe murizi wemunhu. Where were you? Pandaindururadzana naye mumasendira enuko. Wozoya nhasi uchizviti ayo cha munonyepa. Kana uchida izvozvo ngatoshedze ma witness. Toona kuti murizi ndiani. You small boy. Let me tell you something. Me Jaya Mupfumi, I cannot be defeated by a rat like you. It's a lie, Sha. Never. Over my rich body. Challenge accepted, Sha. This is my ghetto, and I own this ghetto, and you forgo for the people. And you know that, kana mirandi shedze vanhu, tuone ma witness. Ndizvo kampana wangu. If you play apana mira tichedze. Let me tell you vanhu. Aewa, mirai. Pamsoro ivabere. Vana baba. Ana mai. Nemi mose mauya kuzotikuta. Ndakuti mutonge nyaya iri panapa. Pana singanziye here panapa ini. Asingaziye kuti Fogo ndiye muridzi waPelagia ndiani? No. Kozvinovambozha vari kuti kudikwa. Newe Fogo. Saka ndozvaunganyaradzire mufundisi izvozvo. Aiwa tete, inini I have the right to know man inini. Saka makurwira mufera. Aiwa, mugomba munhu mani. No. Makutinyadzisa manje. Aiwa. What is really going on? Munongotiona saniko panapa. Kumboti chiko. Buda naona kupanapa. Ndo muchitinyadzisa panapa. Ari kumboti chiko. Uraniko. Ko iwe ukumboti kudiko. Uraniko. Aiwa. Dominari rwai panapa isusu tisiro kurana. You young boy. Base one mari yako. Do you know me also? I am Jaya Mupfumi. I'm the one who is dead. Atisi kuhondo ngatiita naye mukurudo shoko raMwari noda shoko raMwari ka ariparufu Jesus. Yeah. I serve a great God. Wakava kuwakava Satan hana simba mushoko redu raMwari. We serve a living God. Musatiza, this is demon. This is Satan. We need to pray. This is the rightful time. That means you should be on our foot. Let's pray. We have to cut this demon. We want to say fire. Hey. Mari baba rumsoro kudenza. Mari wa Nazareth. Unotsageko kune wapenyu. That's my Pelagia. Unotsageko kune wapenyu. Fire! Holy God, we are an Satan. I can never be defeated by the devil. Fire! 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 We need a strong fire! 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 Mpenyu.
penyu. Pelaji yampeni. Isusu tinotenda sarazarasa. Wacheni, muri wacheni. Pamusoro wabereki. Tinana Pelaji. Pelaji yakaita accident. Tinotorara timbishire kuti aite zvinhu. Kwakafamba shoko risiriro rekuti Pelaji yakafa. Tiri kufambidzana naPelaji. Futi hera wangomana. Maona njana nchimbotaura kavabereki. Alright, let's do this. The first lady is here. So let her choose handiti kuti ari kuda vamupfumi here, murombo here kana va middle class. Ayo munozviona sei? No, I cannot believe this. Ayo, Pelagia doing this to me. Pelagia. Your father is here. Amusana kuti munhu akuvara here. Amusana kuti akapotsana nerufu. Apa bhizi kutaura zvisina basa. I am Pelagia's boyfriend. And that one is also Pelagia's boyfriend. And this poor guy. Ayewa mani. Stop that nonsense man. Bata mani. Ayewa bata man apa kutaura choma tingade kuita sei. Asi apa takahitiswa. Now you see. Iwa ndombada ushamisira kutoita kunge nhamo ndeyako. Manje apo waita sei. Warusa. Defeat, you are defeated. Kwewe watanga kumhanya naye rini kopelacha. Ini ndindakabva naye kubva kucrash. Hapana zvamuri kumbotaura. Veduwe, chinyararai veduwe chipo. Atinyararai. Wakakwana kubva kuna pamina, chinyararai. Uchienda kama unodhisimisa vanhu panzako. Maipela iyi ndonyaya yakaoma sandambozvinzwa ini. Zvakadai zvinokwanisika izvo. Asi kuita sei nei baba pera? Haiwa ngwarirei mani semunhu wechirume. Ngwarirei. Shongatadzongonoudza vanhu panzapa murume mukuru anoende bhaketsa zvamakaita izvi. Shimira maipela ikanimhanya. Timunovatauriro. Vanogara pano vachiitei. Okay. Ella. Ombrelli. Ella. Zizi. Kochi. Chico. Kochuni. Pelaji. Mwanangu. Pelaji iwe. Baba Pelaji yanga. Pelaji iwe. Mukakanu tauni nini. Chagarirewo bana. Hapana mbono. Yeah. Iskariot. Zvanga zvichitika panapa zvese ndanga ndichizviona. Wazviona yanga ichitika pana mafilimi ese tachiona madhirama panapa. Hapana togara tichikuudza kwenengotora kungonhonga. Izvezvi vanhu vakuita mabhishu. Ukuzviona.
motanga maite nonzi market research pamabhepi. Izvo zvichatamisa musodzi. Hai ndakuenda boys. Hai ndakuenda handikagare zvakadai. Handei pateni boys. Ndokufa kwachere muna izvozvo. Inoti vatatu chete patori nevamwe vatisiri kuziva varimo vauya pano. Ndakatichiona mamwe mazuva akachikandana nebhozi anziri panapa pane zvakachiitika zvichabuda hombe musikana samusaidhire pamwe wakanga uri futi umwe waidyapo makuda kungoda kuti shamwari tinovhurira kure shamwari tivhurire mudhuzi asi iwewe chapa zvimwe kwenyu mai ameno ndikoko shamwari nandiroere mudhuzi shamwari pamwe maibatanisa asikana Bururu. Mlambingi. Madi mjari. Kwa mukuchema. Mukucheme kwa mjari. Namu ya pera anzi msikane nyana kufa mpenye apinda. Hamuna mwone. Bururu. Mzazi unorwadza so. Kuchitwa ne girlfriend so chichi unorwadza ruzi. Apa madhamu wangu ari kunditsvaga. Havasi kutombozondiri kunokwise so. Bhegi rangu rese ndarohwa ndakana senta ndakana mari. Bururu. Makana reza bururu. Kamunhu kaeka kunoko hapana singakazive. Kungoti mamuchitenga hwawa saka vanhu vazongoti hapana. Chinyarara kwamai handei. Handei mota weru. Unopfura uchiri dropo pateni hapo. Ona kana driver kwacho. Vakomana. Bururu ndodzoka. Ndakatanga ndasvika patakina.